zvese ndezvechokwadi ndikaipa chete ne mushe ndikanyipa ndobatwa nemushe mwari kubatsira mwari nganibatsira tikisimudzimwe okay ndauya pano changani ndine mhosva yangu yekutorwa munda ndimutunga bishopi isusu munda uyu takapiwa baba akapiwa munda uyoyo ndinasabhuku muna 92 mbatatori matesa chishuwo ndicho manje chekuti dzibishopi muna October akauya kuya mtetakabva arima atematema muyomo chibhoya kuti auye kutopisa avapisa mumanhiri muyomo chivapisa munda wapera nzi mangwana acho mangwana chiona muipurisa ati kuuya wanziti akusungai mangapisa machibhanana mutunga asi paipo pacho chibva tabusa maedi pepa edu ndipo manje patatenda manje kwakuya manje kuyo kumunda kuyo nemapusa yose ndinasabhuku wazi mngwana wacho utoti pati iwe sabhuku ane machipepai wazi nduri panapo akabva gura ndine pakati pemunda pasina muuyiba chipapo muuyiba mngano wazi ndipe pane muuyi ati mngano ndipo tataiya mngano ndokuko pane 34 kukwira daiso mazoni ndipo manje vanipusano hazvina basaba iwe samsi pamona zvidaiso izvizvi enda kupi enda kuna Aishe kuti muone kuti oditongwa mazoni ndipo pataenda kuna Aishe iyo manje yemutunga tazinini ndine tsamba ndine judgment yandakapiwa nemambo weMUTASA yekuti nditotore mundu aunoyu mazoni judgment yaangabata haana kutidiniba hanotipapa mazoni ndipo nasunge manje abva tipangidzwa nazi tibva taenda isusu pamambo pauishe ishe tibva waenda wana kuyaba ndine mari yeuyiba dariba pasina ishe kaimuye nemari yedari moza kuti next week tibva tatenda futi wana kuti uyaba tibva ndipa chaifoni wazi isusu tine judgment yamambo MUTASA yakuti titotore mundu wacho vanashaiwa ndinesiba imene ende kwani pamambo muyochaso chiroko iwo wanu awo andi ndiwo wanu wauyu majakobu iwo awo maya iwo awo mazona kuya kwawo kunoku iwo wese awo munda wini momo mune tumapisipisi twakatochekerwa iwo awo wanzi takapiwa mpumu maya akataze ene moto munda wani wasamchipa wacho wese wadeke wese kuti waende uko wakatoberekerwa kuti manje wese wanituma pisipisi wese iwo ndizvo ndisandazeyegenipe kuno kuya kutomangaro nyaya yangu muzviye mwezvose zinapitibavo apo isusu apo takatokana nemu yedu tine munin'ina wedu isusu Joseph uya akaya munomu last week anawafutiwa wawo maona akatomira wakamira iwawo ndotokana naye isusu ibva naye kwa sabhuku nekwa chimambo nekwa Ishe nekwa mambo muChitasa zvakare ndiwo wane mapepa ari papo ndiwo chimunda chiyo kutopindiwa chiyo ndapedza baba
Joseph ndiye. Imuni nongo ya akayamno mudale last week. Israel mshi. Eh. Aneka element ngechitsotsi. Panye minde. Musi wa 26 July 2019. Rufu Mushipa ndiye. Right. Rufu Mushipa akaenda court na Joseph Mushipa. Ndizvo? Rufu Mushipa na Joseph Mushipa. Right. Rufu na Joseph makaenda court musi wa 26 July 2019. Ndizvo? Aida kutorera umwe yenyu pakati indiana. Joseph uyiko? Haripo. Hapo. Yangana. Alright. Mava. Mati same day iro. Musi wa 14 December 2019. Joseph na Israel ndiye. Ndi. Makaenda futi udarika. Same nzvimbo iyo. Same nzvimbo iyo. Ndopa ndakachitsotsi kachiro. Kana Joseph na Rufu wakaenda kukoti pa 26 June 2019. Nzvimbo iyo ikanzi ndeya Rufu. Rufu vaenda kukoti musi wa 14 December 2019 na Joseph. Joseph ndo vaenda kukoti na Israel musi wa 14 December 2019. Lendi ndo vayazi ndeya Israel. Ndizvo? Okay. Ndio same land. Not same land. Utakapia pake utapata pale. Andizvo? Andizvo. Right. Israel na Rufu wane dambudziko here remunda. Mune dambudziko here muri tu. Ayo, minda takapiwa. Makapiwa. Saka imi mese muri tu. Munhu wemune dambudziko naye ndi Joseph. Ndi Joseph rakatopfuura. Mbondipindura izvo. Okay. Ndati mese muri tu. Munhu wamune dambudziko reminda naye ndi Joseph. Ndizvo? Ndati imimi muri tu. Mune dambudziko na Joseph. Ndizvo? Hakuzopindura. Ndati imimi muri tu Israel na Rufu. Mune dambudziko reminda ramamwina na Joseph. Mese mukapinda kukoti na Joseph. Mese muri tu mukawina nyaya dzenyu. Ndizvo? Ndovakapera ndizvo? Zvapera. Saka wamani dambudziko naye izvozvo izvi. Dambudziko rava pakati pani? Bishop nani naIsrael. Panzvimbo imwe chete iyoyo Israel yakaendesana kukoti na Joseph. Israel akawina. Saka semu nzvimbo iyoyo ndiyo yaendesana futi Israel kukoti izvozvo naBishop. Ndizvo? Ndizvo. Ndokutaura ipo kuti imi mwana musvipa pane kadambudziko karipo kana kuti pane katsotsi karipo, because you can't be fighting over the same piece of land one way muri imwe chete. Alright, ndinoumwe musvipa futi hapana ruoko rwaHosea. Hosea ndati Hosea hana ruoko here panyaya yelendi. Hapana nzvimbo yake. Haripo. Hapana. Aunagara hii basi. Bishop sumuka.
ndamira pamberi padare ramambo MUTASA. Tiri kunetsana nenyaya yemwana musvipa uri kuuya kuti tatora munda wawo. Inini handina kutora munda wawo. Ini baba wangu akaberekerwa mamaPureti. Inini wacho ndikaberekerwa mamaPureti. Iwo wakabva kubhuku ramubata wakaenda kugara mubhuku raZuzi. Wakabva mubhuku raZuzi 92 wakauya mubhuku ramaPureti. Tine minda yedu iyo yatiri kurima. Wakagurirwa minda yavo yavanova iyo yavari kurwisana nhasi, yavari kungonetsana nayo. Inini munda uyu ndewangu, munda ndakausirwa nababa wangu namai vangu, ndo munda ndowandiri kuyo. Munda iwoyu ndo futi watakanetsana naHosea, vari kuuya kuti we munda iyi ndeyangu. Saka ivo papa iyeyuyu ngataure chokwadi Israeri, ngaanyatsotaura chokwadi panyaya dzeminda, pakushungurudza kwari kuita vanhu nenyaya yeminda. Nekuti iye ndiye aifamba achipisa zvinhu zvangu, wakapisa nzimbe dzangu nevamwe, wachipisa nemabhanana angu pamwe chete natete wake Rufu, wachipisa zvinhu zvangu. Iye ndiye aifamba nemadhongi neuyo achisima nzimbe mumaminda mevanhu. Saka nhasi ndinotaura kuti munda inini watakauya panapa, tikauya panapa tiri 96, tikauya kuti tiri kurwisana naHosea. Iye ndiye aifamba naHosea wacho, ndiye aitouya achitisungisa kumapurisa ikoko, ndiye aiuya futi nemasamonisi nemapurisa ataura kuti munda ngewedu, izvo zvizvo. Iko zvinezvi ndiye futi akatogara nhaka yacho. Saka akuuyazve futi pamunda watakarwisana naHosea. Saka isusu patairwisana naHosea wacho, iye anga aripo kana danga zoti munda ndewake. Iye ndiye kamanani naHosea musvipa wachiita sei? wachicheka kana maraisi evanhu, wachichera madhumbe evanhu, wachiti minda ngeyedu naHosea. Sempisiro rero ndinotaura kuti ndo patairwisana naHosea macho, ndo mari kutaura kuti ndine munda wanguwo urimo mukati imomo. Tikati imi munda makazoona sei? Makabva 92, isusu baba wangu akaberekerwa imomomo, ininiwo ndikaberekerwa imomomo, ndikaberekwa vana vangu, ndo minda tiri kundorima here. Minda yavari kurwisana nabo. Pawakauya wakapiwa munda wokumhiri kwerukova, minda yaana janga neimwewo minda yedu isusu ndo kwawakakumbirwa. Asi ndo kwari kumba futi wari kurwisana kuti munda waHosea ndini ndisindana Hosea wacho, ndiyo minda yedu tiri kurima iyi, tidzosere minda yacho. Tikati hazviiti paminda. Munda imi makasvika munda ungori wedu. Apa akuda kungochinja nyaya chete kuti iye ndiye akutora chidanho chaHosea kuita futi Hosea kuita kutosvikidzirawo. Ivo zvinhu zvinoonera achauya futi nomwe dambudziko ronhu wekwamsvipawa nenyaya yeminda haimboperi bana wana. Wati over 25 years wari kundonetsana nevanhu, vanhu kutotyawo kuuya kunoku, wari kushungurudza vanhu zvisingaitiba muvhireji ramaPureti iwavo. Haisiri masabhuku, wakangoitawo kunge sengo inini. Akagara nhaka yaHosea. Ndiye akagara nhaka yaHosea. Ndo kwari kutogara izvozvo kusaganda. Kumba kwaHosea. Right. Sungai nyaya yaHosea yakapinda mudare muno. Nyaya yaHosea musvipa ikapiwa judgment musi wa 21 September 2025. Wakapiwa default judgment. Default judgment iyoyo yanga iri yekuti vanhu vanga vachirwisana naHosea vari 95 families dzairwisana naHosea. Hosea haana kuuya kudare ndobva papiwa default judgment. Apiwa default judgment, iye ndobva anoita appeal kwaMajor Street. Major Street ndobva ati nyaya yanga idzoke futi kudare kwani kwamambo MUTASA. Ndina authority over that. Mambo MUTASA ape judgment. And then what happened ndezvokuti Hosea vakabva afa, takamumirira kudare kuno, airi suppose ngakapinda kudare kuno nenyaya idzodzo.
dze195. Asi as we speak right now, zviri kureva izvo kuti Hosea akafa asati aita appeal against decision yakanga iripo, yakanga yapiwa nedare, kuti vanhu 95 iwawo vari kugara vari paminda yavo iyoyo. Titeza so imimi hamutori zvikwereti zvazi Hosea kuzviita zvenyu, and hamutori judgment yaHosea ita yenyu. Judgment yaHosea yakafa naHosea. Hamuiti carry over nyaya dzaHosea because hamusi Hosea. Because according to mapapers atinawo, munhu ari kuti land iyoyo ndeyake ndiHosea. Saka zvinoreva kuti munhu anokwanisa kurwira kuti land iyoyo chete ndiani? NdiHosea. Hakuna umwe. Titeza ndisi? Baba, titeza ndisi? Saka kana zvitori naHosea mukati zvine chekuita neland yani nezvinhu zvairwiwa naJosia, imi mamukwana. Hanzvo? Saka kuti imimi zvamunoita, imimi makagara nhaka yemukadzi waHosea, imimi tatai nemukadzi waHosea, mofuka magumbezi aHosea, modzirwa badzi murimo, asi mhosva dzaHosea siyanai nazvo. Handidze mutobva because why ndikutaura kudaro? Ndiri kutaura kudaro nenyaya yekuti pa60 pa95 families Hosea akafa 95 families dzahwina nyaya yacho. Mazvizwa baba? Saka Hosea akafa asati apila against decision. Saka izvo zvinorevei? Zvinoreva kuti decision yanga iripo Hosea paakafa ndiyo ngori chii? Hanzvo? Ende inoti chii? Inoti vanhu vese vari paminda yavo, ma95 families idzi wangoripo paminda yavo. Hanzvo? Then kana muri kutaura nenyaya yakuhigh court, ndinoiziva nyaya yaHosea. Hosea vanhu vakaenda kuhigh court i4, and vanhu 4 ivavo hawapo pa95 wakazouya wega, because we4 ava wane decision yehigh court iripo iri standing. Muri kuzva zvikuta kuti vanhu vakaenda kuhigh court naHosea vangani? i4, and the decision yakapiwa kuhigh court ndevanhu vangani? 4. Hainei nevangani? 95 ava. Ye95 inyaya yakatotangawo iri chii? Iri yega. Ndiyo yakasvika Hosea kusvika pakufa yaane decision, yaane judgment yanga iripo. Handizvo? Right. So ini chandiri kuda inini ndechekuti baba, kana muri willing kutora nemhosva dzaHosea, zviri kwamuri. Aya mambo apa ndine chekutaura. Asi ndapedza ndosaka maona ndavhura nyaya dzenyu dzese dzaana Musvipa idzi, kuti Joseph Musvipa versus Israel Musvipa, Rufu Musvipa versus Israel Musvipa, Rufu Musvipa versus Joseph Musvipa, Hosea Musvipa versus 95 people, Hosea Musvipa versus Sagambe Primary School, Hosea Musvipa. Mukona izvo ndikuedza kutaura kwenza mudza kutaura izvozvo Hosea akafa nenyaya yekuvharira mvura kusagambe, kuvharira chikoro necommunity mvura, achindi ndakachera mugero kana ndoshandisa mvura bhadharai. Muruda kuita kero nenyaya iyo. Aya baba, izwai zvarutaura ndondikubatsirei kuti izwai bambo, dzimwe nyaya dzisinei nemuitai sei, budai mukati madzo. Handizvo? Because already ndiri kutora pane imwe nyaya ingada kutomuka iripo yefojari yakaitwa naHosea yanga ida kutosumuka, yakaita fojari. Akaita fojari yemadocuments edare rineri. Musi uya kudare kuno ukaita default judgment. Handizvo? Munhu akanga ari mudare, munhu akaya kudare muno
with 95 other people ndiDaniel maplate murudzwa ndiye anga akatungamira angati spokesperson of the 95 chi families anzwa tapa judgment Hosea ndobva atora judgment yayi ndobva anodzima pakanzi Daniel maplate ndokubva aisa Amos maplate adaro ndobva atora judgment iyoyo ndobva anoaitacha kumapepa ake akashandisa kuapira kukoti vani kwamagistrate sei akazviita nenyaya yekuti pavanhu 4 waya wane nyaya dzakanga ahwina kuhigh court umwe akanga aripo pazita iroro ndiAmos. Saka aida kuti magistrate akaona nyaya iyi akaona Amos wobva ati Amos uri kudzingwa zviri pamutemo because he's one of the 4 people wakaitirwa kuti high court. Asi Amos asina kuuya mudare rino iri versus Hosea. Saka ndiyo imwe nyaya yanga yakamirira Hosea yekuti yeforgery yekuti akaforja Docket rechi judgment dare rino iri ndobva abvisa zita raDaniel maplate ndobva aisa Amos maplate ndobva anofaila pepa iroro under oath kuti zvakanga ataura ichokwadi. Kokuya imwe futi yanga iri kumuka noti muone nyaya dzenyu wana musvipa muzoenda muri wana musvipa makasvipa muruzandura mabasa enyu akadii itai vanhu chii wow garai zvakanaka nechii nevamwe musaite vanhu vehondo nguva dzese dzekuti imi pache zvenyu muri kurwa wagarisani chaiwo wamuri kugarisana nawo muri kurwa nawo. Saka wamunoyesa kuda kugara naye chai ndiani? Minda yacho murumbendesa matanzi mangani kwa UGMB. Haro. Muruza nyaya zotoro. Kuti imi pache zvenyu rufu ururwa naIsrael. Joseph ururwa naIsrael. Joseph arurwa na Hosea arurwa na akafarurwa na Joseph. Uya saka muri kakaita sei? Muri pakati pekurwa pega imimi mururwa futi newawakidzani 95 imuri 4 and on top of that makazobva kwamakabva kwaZuzo kuya kwamaplate mukasvika mumaplate muine vanhu ndizvo makasvika kwamaplate kusina vanhu saka muti vanhu vese wakapuza wati lendi imi munoda lendi no tiri kuti wana wega dzidzai kugara navo zvakadii dzidzai kugara navo zvakadii zvakanaka zvimwe zvacho hazviri dare zvinoda kutaura dai ndandiri zvandaita ndaiti mhuri yekwamamusvipa daidzanai nevanhu 95 wakanga uchirwisana nani naHosea and mugara pasi motaudzana mowirirana sewawakidzana sewanhu kuti vanhu mugare zvakadii zvakanaka. Iye anoita kondinyuwa iyi yamunoda kuita iyi because kugara nhaka yaHosea hazvirevi kuti zvinhu zvese zvava zvaHosea zvazvo ngona nyaya ndizoto ukagara Hosea nhaka hazvirevi kuti zvinhu zvaHosea ndezvako because like now haukwanisi kumira mudarewo uchitaura nezvelendi yaizina Hosea ndeyamo. Iwe Israel haukwanisi kumira mudare raiti now uchiti lendi iyi yaitwa naHosea ndiyo ndakurwira ndeyaHosea haukwanisi because hauna ndikakuti ndipe madhokumenti ekuti wakaiona sei lendi yacho unotipa izvozvo zvaita muridzi wechii hazvidi umwe munhu asina chii asina ruzivo nekuti akazovana sei hatiti because iyo zvindine imwe futi yaHosea nhatu dzandinadzo dzekuti lendi yakatorera vanhu kusagambe handiti yakatora dzacho 3 dzacho wakabva atengesa
ende marisitsi acho vanhu vacho vakatengesera ndinawo. Saka toti here mutabasa vana musvipa ri kutorera vanhu lendi kuti mutengese kuti amaland varona yati kutsvaga kuti asungwe ndizvo kuti munoita basa rekutorera vanhu lendi kuti mutengese kuti maland varona. Saka iyi kai ndati kana ine chekuita ne95 wanhu ava wakanga wapinda mudare nani naHosea iyoyo bude mukati chitaura izvozvo mamboga da kuti nyaya ibude pachina penyu padare pari panhasi handizoba nyaya ivei parakisuka isusu lenji dzingedu isusu yadeke musvipa yababongwarapo handika yaHosea iyo itori yegawo mapanzwa itakatiwo munda wedu isusu tikati mamunda wedu handitika ndikuti kana wedu muninodu yejutukana newe isu takatambobudawo kumasango chibva pakipichachi jiminda yedu isusu patakadzoka manje papo angauramba nechiminda manje ndomane takadini takazoiti mangala minda chibva chaima minda yeyi handitika manje soko handitika minda iyo takapinda nayo takapinda nayo chikoti handitika iyo pamambo MUTASA nekwachikomba nekwachikomba ndidika nekwasabuka ndidika ili lendi yedu isusu haisi lendi yani Hosea ilendi yedu isusu iwe naHosea masiyane ina Hosea ane musho wake ndidika isusu nabayo isusu tine msho yedu ndidika lapana ne imima mune munda wenyu umnina ne munda wake uya nechi ane munda wake ndidika takasiya ukuna pakutora baba nyaya yangu ndikuti munda uyu warukutora nezvawo wanga uripo paminda yainzi naHosea ndeyangu yaanga achidzinga wani ona pane yenu ndo pane nyaya yangu ipapo yekuti iwewe haukwanisi kuti munda wakanga waendeswa wana wanhu kukoti naHosea chinde pani ndeyangu handitika iwewe wakuuya wakuti iwewe unuti futi ngepani ngepako so zviri kureva kuti iwewe nyaya iyi yapera navanhu 95 naHosea iwewe wanga wakamirira futi pawindo kuti Hosea achipedzawo iwewe upindawo mudare futi nani naHosea ndo zvazviri kureva because nyaya yamunda wautaura nezvawo iwapiwa bishop uripo pa95 bishop uripo pavanhu 95 pamunda ivo uyu 95 andika anga nani Hosea ndidika akana Hosea akana nini benini pa 95 iwewe pakapinda Hosea achidzinga awa pa95 sei musina kuti mimi Hosea kwauri kurwira kusi kwani kwako makatopinda naHosea akasiyana nanani nanabishop imi mochipinda nanani nanabishop sei makamirira mimi kuti Hosea apinde nanabishop imi muruziva kuti Hosea minda yadu wabvisa nabishop hausi wake makanyarariri isusu andika isu mambo isusu andika 95 wamutota andikawo wane minda yawo andika izwai bambo munoziva zvozvo ndikuedza kutaura kuti kagemu kenyu aka kamunoita vana musvipa pekuti Joseph musvipa versus Israel musvipa versus Bishop musvipa versus Rufu musvipa versus Hosea musvipa kagemu kenyu kechii kana musvipa handiti asi ndiri kuti mukatarisa izvozvo izvi gemu riri apa handiti nderekuti imi makasiya Hosea achidzinga Bishop achiti Bishop minda wauri ndewani ndewangu asi imi muruziva kuti munda handowani waHosea ndewenyu saka tikuti isusu maifananga makamisani Hosea kuti Hosea hausi kuona kuti ndekwako kwarudzinga vanhu handi kwakoba ngekwani ngekwenu hamuna kuita zvipi izvo handiti musina kuita izvozvo handitika Hosea wakabva asvika mukufa achiti munda ngewani ngewani asi paazofa panga paane judgment yekuti munda iwowo Hosea hausi wako ngewawanhu awa 95 saka judgment iyoyo yakapiwa yekuti minda ndeyewanhu 95
imimi hamuchaichinji nekuti Hosea wakanga aenda kukoti akafa achiti minda ndewani ndewake. Saka Hosea wakadyiwa kukoti nenyaya yemunda iwo. Saka imimi hamuchatangi futi kuuya muchibhesa vanhu Hosea. Munhu yamaifana kuendesa kukoti mimi haasiri uyu bishop. Munhu yamaifana kuendesa kudare ndi Hosea. Because munhu akakutorera yemunda handi uyu, akakutorera yemunda ndi Hosea. Muruza zvizotaura Hosea wakaita 3 years, more than 3 years ari kurwisa kubvisa 95 families, more than 3 years achirwisa kuda kubvisa 95 families kuti ngadzibve. Maizvinzwai muchitozviona ende munotozi ndimi mumwe wacho aitoya achitwaza nzimbe dzevanhu nemaraisi nechiimimi muchitofamba naHosea. Saka maifamba naHosea sei achitwaza maraisi evanhu nemadhumbe nechii, imi muruzwa nditepei Imbakasvika mini wani. Nyaya yekuti yangu yamutori nayo mimi. Mutori nenyaya yemalicious injury to property. Simba ramamutombori naro rokuti kutema maraisi ewanhu nemagwere nemabhanana zvese mamuri kuwana kupi? Neipwa dzewanhu muchitema zvese. Mukona zviro zvabambo tikapedza nguva bambo chimbogarai pasi. Ipa mambo kwako ndambotarai pasi. Chimbogarai pasi. Ndimbogarai pasi. Bambo suka hivi. Mgarai pasi. Kama toraima kagara bambo. Kama musika kwani. Munda lukanyo Zita renyu ndimani? onobit Ani? onobit Onobet. Dege. Right. Mati bambo. munda lukanyo munda jawa Alright. Munda ngeweyi. Kose uyazi ngeweyi. Jwa. ivani ntauri shangami munda unda nesa bu munda nende chwa banda kana kama free dijo munda wo wadiswe kwa ndashikira wana anibashi ya jawaba wewe ndiga tabuke pango abidi kana wanda bodo mbizi oya badizi hino nini na badizi oya shaju udine samani manje oya badizi oya ndatu vamde ujoya mundo ndo ndi bijo na kutanga baka aiza oya badizi oya vanesa banda wakajulia ujipangize pane mgano wako yewe badizi magwa mdogo kubadanda kubatata ulirani ndikati nini munda uli ndo Hosea wakadhinyirire pashi inini munda uli ndomwenda bhensa bhuku. Ndokwandikuramba kababa kuti sei imimi maibvumira kuti Hosea ati munda wenyu imimi woti ngewake, imimi muri kuzviziva kuti munda haasi wake. Kana muri munda wamwari wenyu imimi, munhu achaifana kungatokona kudare kuno ndimi muchitaura nezvekuda wenyu, asi noti Hosea noti uyu izvi munda wamunotaura wana vanhu vatatu. Hosea ngewake, uyo ngewake, imimi ngewake, Israel ngewake, rufu ngewake. Vanhu vese vanotaura bambo wekwenyu muchawipa musvipa wanowira munda iwowo. Yakagurira Hosea ni munda wake. Pisa Ni munda wake. Aiwa, izwai bambo. Musakonfuse. Inini nyaya yangu iri pekuti Hosea kana aine munda wake, Hosea anorwira munda wani wake. Kana imi muine munda wenyu, munorwira munda wani wenyu. Uyu rufu aine munda wake anorwira munda wani wake. Uyu aine munda wake anorwira munda wani wake. Already matoya kudai ndiri. Kana mati munda ndewe imi, it means kuti uyu haachina chekutaura.
kana mati munda ndewani ndewenyu so uyo onyarara hake asina chekutaura because muridzi wemuntu achaiwa uya ndizvo here bambo ndizvo zvakamirika ndakadza kuti akawa pandini izwai baba muzwa baba vanduda ko Hosea wakapiwa ndiani Hosea wakapiwa mabombocho pese mabombocho akangona nyaya chipaindoshatira munda wamutaura iwo ulipo paminda 95 yakazi naHosea ndeyako akayiwa kuti mundo womuti ndiwenyu wakagurira vana wenyu Hosea anga utoro wake akayiwa kuti kuti hausi munda wake vakatira munda wokuyeshirika naizviziva akambona vanhu ava muri vava baba musipa zvandava ndedze kubatsira vanhu ava vari 95 ava vanhu vatambura vanhu vakatambura for more than 5 years vanhu vachitambudzwa ndiHosea vanhu vachichekerwa mabhanana vachiwa chikwazirwa maraisi vachikwazirwa zvese Hosea achinge pano minda yese nyika yanga iri kusachi how many hectares we are 34 hectares aitaura Hosea kuti ndine 35 more than 34 hectares dzaitaura 34 hectares ndedzangu tisingatauri land yekwakatamira kwasagambe kusagambe kwacho angatone nyaya futi ikoko yekutobhadharisa nezvikoro kuti mvura kuchera mvura mumugero wake apa achitengesa futi land yeHosea handi then imi monitaura kuti ndanga ndisikazvizivi hamunganitaura kuti mamusikazvizivi because mwana wenyu ndiye aifamba nemadhongi naHosea wachikwazira uyu mwana wenyu uyu ndiye aifamba naHosea wachikwazira vanhu uyu saka kuti munditaurire kuti hamuzvizivi saka nhasi mazuva yamese panapa sei muruzviziva here kuti mwana wenyu ndiye akagara nhaka yaHosea muruzviziva here kuti mwana wenyu ndio yapota naHosea uyu muruzviziva here baba baba tati muruziva here kuti 1 mwana wenyu uyu Israeri uyu ndiye akagara nhaka yaHosea muruzviziva here 1 2 bambo muruzviziva here kuti Israeri uyu ndiye aifamba naHosea vachikwaza zvinhu zviwani nemadhongi uyu muruzviziva handizvizive muruzviziva here anopindura ndini baba ivavo upinduri baivo wakachekerwa ndio wakakwazirwa ndio vanotaura wakakwazirwa ndio vanotaura dai kuzi mukadzi waIsraeri wachibatoya naye mukadzi waHosea atotitaurira because inini kutaura vandotaka vanhu vanofanira kunge vari kuclaima kana lendiri yaHosea ndakambozvitaura kuti last time yakauya ndiJoseph ndikamutaura kuti Joseph hauna right baiwo yekuenda kutora ndauya muno ndakamira Hosea hauna right because Hosea ane vana Hosea ane mukadzi surviving spouse vanhu vanofanira kunge vari kuuya muno mochitaura nenyaya dzezvinhu zvaHosea mukadzi waHosea nemwana waHosea because varipo kugara nhaka bambo ibonde badzi because hapambochinji kuti mwana pakazi name of father pakazi Hosea hapambochinji kuti Israel
Ndizvo zvinofanira kurakidza izvo kuti panapa itemporary ndikutopfuura ndokwanisa kumudzingwa panapa. Ukaona chitupa chisingachinji nekuti wapinda mumba, it means hausiwepo ndokwanisa kumudzingwa anytime. Mazwa pamwe? Akazotoumbawo kamwe kachaumba. Ndo kana mukadzi wacho Hosea achikubara akaumba kamwe ndo kake kaka. But waripo wese wana ndi wa Hosea. Hawasi wake. Uyu ndisara pawana chete. Kuzisara pawana hazvirevi kuti ndiwe wavababuya pamusha ipo. Basa rako riziso bazi kutoone pamusha wana wakagara zvakanaka iri pane maproblems here uchisolva. Zvinotambudzwa ratinoita isusu baba ndere kuti unofunga kuti kuzisara pawana kufukidzwa gumbezi. Handizvo. Chiwanhu chedu sara pawana ndo kunosvikira kunaka zvichemo zvemhuri iyoyo. Mhuri inoda chikafu here utsvaga chikafu. Pane dambudziko ripi wanda kuenda kuchikoro you pay for that. Zvese uchida ndo kunozisara pawana. Zvine munofunga kuti kuzisara pawana kutata munhu. Handizvo kusara pawana. Handizvo. Mazwa bambo. Saka nyaya yedu vana vabambuka. Pana sabhuira. Makamira sabhuira. Muri ani? Zvandoita manje. Mune muri conflicted. Mukaita interest munyaya yacho handizokwanisa kuti ndikuteerere muchitaura. Ndinoda munhu ari independent. Anoziva anotaura chokwadi. Zita ndiani? Ariko here kumba sabhuku wacho? Ariko. Asamuzwa zvakanaka. Ariko ngepero ariko. Ariko. Ariko sabhuku kumba uko azotorwara. Mama. Usabhuku akaramba kuuya. Iko kuno kweza uyu wakatora nzvimbo nechisimba. Andidika uyu. Andidi. Akutondipa imwe engo. Iwe wakaziya sei sabhuku kuti waramba kuuya? Ndiye. Ndakatomufonera. Sabhuku ambai. Akatanze inini andizofana bai boys uyu akapinda nechisimba. Ayo. Kupinda kuchisimba ndizvoda kutaura pano. Hata uriwe. Ndizvo zvaifana kuya kutaura mudare muno kuti uyu wakapinda nechisimba wakadai. Okay. Ndizvo zvatomudaidzira kuti. Ndizomudaidzira kuti iwe umutaure mwitu kuti inotaura kuti azokapinda nechisimba. Kuiye kuti azotumewo uchi. Ini hantu mangu. Saka wataurire zvakataura. Ini ndinotaura zvangu zvandakamufonera ndinamufonera. For now, Michael Bande. For now, for now, to land yese ilipa land pa 95k families. Zairwisana na Hosea. 95 families ndizo dzakapiwa simba rekuti dzigare nekurima paminda yavo. Saka kana iri nyaya yekuti muda kutanga imwe nyaya pane one of those one iwo 95 iwawo muri kutanga zvimwe nyaya inotanga iri nyaya iri separate kune nyaya yakanga iripo titese kana iri nyaya yaingoimbovha Hosea munomu dza Hosea closed chapter. Saka 95 families idzi dzakahwina versus Hosea. Kana dziri ingori one yacho yamuda kupikisana nayo, for now judgment is in their favor. Modzoka kumba munhu umwe naumwe pamumba pake. Kana mane imwe issue iri nyowani, because right now handichatozivi kuti munhu wacho ndewani. Because baba uri ndewake, Hosea uri ndewake, iwe Israel kuti ndewako. Saka ngatimbodzoke timbogare magariro atakaita muchifunga zvakanaka muri dzo yemunda arida kukukakidza wochizonyora wozoya kudara. Mazwa zvandinotaura bambo? Kuti mambo.
mazgai zvatataura Dipane. ndati munda uyu Eh. sofa una vanhu vatatu Unoona that way. wari kuclaima kuti munda ndewani ndewake handiti israel uri ndewake baba uri ndewake Hosea uri ndewani ndewake handiti saka tauda kutanga taona kuti pavanhu vatatu hamuri dzichaiyo chaiyo ndiya imi michimboendai mogari dare renyu rekwamusvipa mega risina bhishopu rekutipa munhu anoziva kuti ndiye muridzi wemunda wamuri kuti ndiye muridzi wemunda muridzi wemunda iyeye ndiye achaya achimira pa munomuda versus bishop because as of now bishop ari paadvantage because ane judgment already iri in his favor versus Hosea because Hosea akanga ati ndepake Hosea wabva adyiwa saka zvinorevei zvinoreva kuti bishop paari ngepake paari munda iwe wanga achidzingwa naHosea ngewake because akadya Hosea angaroti ndiri muridzi wenzvimbo because imimi dai maiziva kuti hapasi penyu munodai makati from day 1 for 5 years Hosea achirwisa munhu imi muchiziva kuti munhu ari kurwisa munda hasi wake Hosea handiti mumavano makanyarara nhasi Hosea afa makutanga kutaura kuti munda waya wairwira naHosea wewa ngewedu wanga wasi waHosea mamakanyararirei Hosea achishungurudza vanhu vesa mamakanyararirei imi muri kuziva kuti munda ndewedu and on top of that iwe wacho Israel utorimo muvanhu vaitofamba naHosea wacho muchitokwazira vanhu muchiita zvese zvamaiita muchiita naHosea mutori tu pamusoro pazvo woenda kutora futi mukadzi waHosea kugara nhaka futi ikoko nhasi wakuya munomu wakuya nababa manje wakunza baba munomu baba pamaenda kukwaza zvinhu zvavanhu makamboenda nababa here baba munoziva here kuti vana Israel vaifamba uchikwaza zvinhu zvavanhu hamuziziva ndii asi nhasi akukunzai mudare munomu kuti mureve nhema nhasi akukunzai mudare munomu kuti mutorare manyepo munoswa baba nyangu pairi awa wakakwaza minda yavanhu wakasima mabhanana minda yavanhu wakaita sei nyaya iyoyo ndikakutaurai kuti ndiri kutaurai nyaya kwayakasvika yakasvika kure kudarika kwamunofungira imi ukaenda haikoti mutare kwese hakuna asingaizivi nyaya yamusvipa yaHosea ukaenda padhipa MUTASA pamezidhi hapana asikazivi nyaya yaHosea ukaenda rePolice station hapana asikazivi nyaya yaHosea ukaenda nyanga hapana asikazivi nyaya yaHosea ukaenda everywhere hakuna asikazivi nyaya yaHosea kuti Hosea akatorera vanhu 95 families minda yavo akakwaza raisi akakwaza mabhanana akakwaza chii inyaya inozikanwa kwese nhasi uno maakuuya Hosea waya wafa maakuti zvaita zviya achikwazira vanhu minda yacho yongedi and on top of that iwewo Israel utori hwani wanhu wacho waikwaza minda dzikisaimo garai babo garai hamuda mbosva pamusharukwa garai pasi muri kutamba nematsotsi padzi garai pasi musharukwa wakororo ndiwaita matsotsi bambo taurai tize mamuda kutaura inini ndaida kuti pamusoro mambo iye mukomana Hosea kuti titori netsamba yake kusivil court yekuitisa Hosea kuti nzvimbo ngeyani ngeyake yeiti aiziva kuti une muntu wake uripi futi urimo itoripo pepa rasha rekuitinisa kuitinisa inikimusvipa azani itoripo pepa kuita witness iyeyo yekuti nzvimbo iyoyoyo ngeyaHosea pepa racho toripo aitowitnisa mucivil court uyu witnisira Hosea kuti nzvimbo ngeyake yaitoziva kuti ane mundu wake urimo akarega kutaura ngekuti mukoma uyu ari kuti munda ngewake ini ndine mundu wangu urimo iyo minda yawo haisiri mudemarcation yakataura kuti rwera nyamari ini ndisina zita animo munendi watone minda yawo iri out of saka ari kushiwa mundu wawo atemba kuti iwetirend unoita nzimbe kuda kurima nzimbe zvaiita kufamba nemabhiri aicherera nzimbe imomo izvaari kuchiwa manje
Israel Mushipa. This was plaintiff's second witness and a brother. He came to reside in disputed village in 1992, and prior to that, he used to reside in Zuze. He said plaintiff was accepted in Mapreti village in 1995. 3 years later, this witness had no knowledge of the events between 1977 to 1995. He could not prove that plaintiff was accepted in Mapreti village. He was not an eyewitness to the spoliation complained of. Chingezi baba. Baba chingezi baba. Ayo namba chingezi baba. Utarejeshona. Chingezi chiri kuti baba. Azi mimba kauya semufakazi wechipiri. Uyezve muri chi brother. Wa Hosea. Makauya mukagara muvillage 1992. Asi musati mauya mumama president kwaZuzi. Ive atara kuti Hosea akapinzwa mbuku mama plate muna 1995. 3 years wauya vakwaZuzi. Ndobva idzikazvikazi pambo Israel ava havana ruzivo wozvakaitika kubva gore ra1977 kusvika gore ra1995. Zvichireva apa zviri kureva kuti pakauya Hosea 1992 95 92 okay 92 hamutozivi kuti Hosea wakaisa okay aiwa ndozvitaura taberana okay kunotaura kuti mimi Hosea akauya 1992 yes andika asi auya 1992 akachizopinzwa mubhuku ramaplate village 1995 3 years later handisi ndokwazi imimi this witness had no knowledge of the events between 1977 to 1995 okay hanzi Israel Mushipa haana ruzivo nezvaiitika kubva 1977 kusvika 1995 okay zvichireva imani zvichireva kuti Israel kuuya kwaHosea mumaplate village kugaramo kusvika 1995 bambo hapana chavaiziva okay aipapo utupanza hanzi andi hazi makabvunzwa imi kuti akatambirwa sei mubhuku mukarakidza kuti hakuna chamunoziva njiwawo imimi warunyepa isivokoti iri koti sivokoti kana makaita sewitness andi ndime just kutaura bambo kuzi makarakidza kuti muri usiku chaiwa kunechokukoziwa if I know he was not an eyewitness. He was not an eyewitness. Amuna chomakaona bambo hapana zvakafana kuti hamuna chokuziva bambo panyaya iyi hapana chamunoziva asi zvamakaita mani ndozvandaitaura baba zvekuti wakorore wenyu apa wani chikirimidi kakawandisa akaenda kukoti uyu kunoita witness yekuti minda iyi ndeyaHosea handisi uyu kwakaenda usibhokoti uyu ari witness yaHosea yekuratidza kuti Hosea minda ngeyaHosea asi nhasi uno Hosea wafa wakuti minda iya iyi yandakaenda kuwitnessera kuti ndeyaHosea ngeyangu muruzwa musharukwa ndosaka ndataura kuti uyu mukwere uyu une kachikibidi ukaona dare raakutaura kuti pamba nenyaya yekutaura nezvayo irima havana chamunoziva munhu angotorwa kuzi uya
uya undisapoti undi witness kana akazopiwa tumashereni kuseri vapiwa tumashereni kuseri ende iye chakabva chamupa simba rekuti iye aende kugara nako kumba kwana Hosea hakuna umwe mukomana kumba kwana Hosea hakuna umwe wakomana here baba mira baba iwe baba wako na Hosea ndiye ndo mukomana munira ndosano kumba kwa Hosea hakuna umwe wakomana uri kuita akanota zopindura ayo mabati mtababa kemi kwenini uliwariko aliko kune wariko kumana aliko wani sei wasina kugara naka ya Hosea ya ndizo babe baba ndino udifunga kuti nyaya idzi baba dzikaita ndikeni muri sansachi dzinobatana chime ndoda kuti kuona kuti iwewe maiwirirana na Hosea kusvika papi ndozvandotsvaga izvo okay kuti ndosaka ndikubvunza kuti pachiwanhu chedu baba zvinoita here kuti kwamaikuru hanzi mukorore wafa hanzi mwana wepamainini woita kuita sara pawana kwamaikuru zvinoita ndo zviripo mwana wenyu ndiye sara pawana paHosea izvozvo zvinorevei izvozvo zvinoreva kuti Hosea naIsraeri wanga wagara vachiwirirana pane chimwe chinhu zvaizivikanwa nemukadzi waHosea zvazoita kuti mukadzi waHosea aendese bhikiri remvura kuna Israeri because wanga vagara vari kuzivana Hosea kusvika Hosea asati afa Israeli mukona bambo zvakutaura munozviziva baba kuti vakwere vandokundundurudza ibambo musuziva kuti muri kuendei kundondundurudza ivo vakuziva nyaya dzavo vakomana chandakukumbira bambo kakuti muite imi mendai motore uyu Israel motora Joseph motora ndiani wacho uyo rufuro motora vamwe wakomana wacho wana wese chinondinetsa ka tikutaura nenyaya yaHosea anditi wakomana waningira waHosea warikira sei wasi isusu baba isusu nyeleke yandike dimatoipinza ndidika kune yani Hosea ndidika asi yanga sikune ani bamanyi kwatiba isusu ekuna Hosea ba yenge kwati isusu andidika je manja makutu apa manyi apa makutu azeze vakagara naka ndidika ini nyaya yangu haisi kuti wagarire naka havasokana nyaya yangu iri pekuti nyaya yawawinga nayo muno munhasi inyaya yawaiziva nyaya yawakaitira ufakazi uchiti ndeyaHosea Hosea wobva adyiwa vaendera Hosea wobva adyiwa Hosea adyiwa iwe wakubva wati aiwa iwewe yadyiwa Hosea ndeyangu mukona ndokupinda kuruta Hosea chete okay ndokupinda kuruta Hosea ipa mtu manyi baba ka pane wanhu muti imi mambandeke mimi yumtu pane panyambira ndike muti mimi pane wanhu 4 tine wanhu 95 andidika mtu andidika imi manyi makusangisa nyaya wanhu ngani awa ne awa ndika ne 4 uyu munhu kwa uyu bande uyu ari pane ari pa wanhu 4 uyu bande ari hapo nyaya iri mukoti mune nyaya namutunga rapo bishop na bishop kubande upinda ndipo ndiye ane kutsambira hapo tsamba ndiye abande ipi iyo indakapinda na chibande mukoti nini ndiye alitsambira izwai bambo ndosana kutaura nyaya dzenyu idzi bambo dziri complicated ite zvinhu zviri straight
Muzova. Eh. Itai zvinhu zviri chii? Zviri straight. straight. Muruzwa. Tiri kuti nyaya iyi handiti ine judgment iyi. Default judgment, land belongs to Daniel Mapreti and the other 95 families. Ndio one of the 95 families. Bishop is one of the 95 families. Ndo pandikuwedza kutabatsirai kuti muone kuti uyu ndosaka ndikubvunza kuti connection ya Hosea neyo iri papi. Because uyu bishop uyu uri pa 95 families wakawina nyaya yawo versus Hosea. Ndiye tamubvunza futi apa kuti kukamba na Hosea ndezvechiya karamba yazobva kuna bishop ndiye azotaura kuti wangwari wese. Akambona nyaya ndizo. Ndiri kuti uyu kwaari nyaya yake yakatohwinwa yakapera. Because aripo zita rake riripo paunoirwiswa nani? Na Hosea. Munda iwowo wauzwa ndewawo uripo paminda yairwiswa na Hosea. Saka Hosea akadyiwa. Nyaya iyoyo. Saka iwo wakutora futi nyaya yakatovharwa kwe. Kuitanga futi. Kuita futi yako iyo panyuwa. Ndo pane nyaya yangu. Kuti 95 families idzi dzakadya dzakati the land belongs to Daniel Mapreti and the other 95 families. Uyu bishop is one of the 95 families. Wana Daniel wasiyana na Amos na Bande nani wamwe 4 waya wakaitwa kwa high court. Awa 95 hawapo papachi. Pa 4 wakaenda kwa high court. Hawapo. Andikona nyaya chimweni. Isu kuti nyaya 4 hour. Wani nyaya dzongo kapedzerana nani? Na Hosea. Inopera yakadaro. Yakadaro. Our 95 hour. Wani nyaya dzakaita sei? Ko andi ndizvo ndikutora izvo. Ko mambo manje papo. Ndipo ndakubvunza yavo nhasi papo. Ndamuda munhasi mumbosa pa. Takutaura ndinawo vanomfuwandika. 1 waya andika waya. Ndipo pajekisa ipapo. Andika 1 iwa waka. Bande ari apo andika. Mukona meva napo. Chimemze akabuda andika 1 iwa. Wako ndisa kunyaya yako yobudayo. Okay. Nyaya iri mudare muno munhasi. Okay. Ndiye yako iwewe na bishop. Na bishop. Ndimaenda majo. Saka ya bishop ndakutaura kuti yo bishop sasa mbate ba. Nyaya bishop yakapera. Ya bishop ari paari. Munda wake. Because nyaya munda wake yakapedzwa ndi Hosea. Ko ti yangu manje itori kwa manje. Ichi ti yangu ilimu. Ti yangu ini. Yakaswa. Ti takasi magari kesho. Makasiyani ti yakamakasima rini ti. Ti yakasima 92. Ti yakasima rini. Arikutaura manyepo mundu hamuna tiba. Mune mabhanana angu 960 plants dzirimo dzemabhanana. Nemigwavha yangu 115. Nemiavhokodo yangu 16 miavho irimo. Mundu akutaura nemishakati yangu yakasiyana ndakasima ndichikuchikoro. Mune 4 miti yemishakati irikutobereka. Inotoya anotoya futi nehuri yake. Iye Ndakacha. Inotoya anotoya futi iye wacho. Saka atorati mune tea, hamuna kana tea manyepo. Paka ari kunyepo. Pakanaka. Saka umamuzira zvinote ba. Mune tea yekuti yange tea. Muzikaji start. Alright, saka chidzike muone tea kuti iripo ere wataipo. Then kana taona izvi. Awa ndopavula vatomenhadziwa sviki yavo yekuti zvine zvinhu zvangu zviri pakati zvine zvinhu zvangu zviri pakati iri kutotitendesa musoro kuti vanhu vautosenzesa zvinhu izvezvo strategy dzekutora ledi dzevanhu vachisenzesa nzira yekuti ndine zvinhu zvangu zviri munzvimbo imomo saka isisi uya vari kuti hanai vagona kugadzira nenzira inoti kana munhu arototi ndine zvinhu zvangu kana arotongonyura ngaatonyure Tia kuni ibanyura. Wazindizvo muri kuita hamusi mune gavana. Tatoneta ndimi saka tautaura vanhu kudai. Pese patinodzika kuti kuita challenge yemunhu ari kuti ndaita zvakati feedback yatoda kutodzoka manje apa iri kuinhuka kubva zvimwe zvinhu zvazvakanaka. Ende umwe munhu ari kutaura obharisa value yemari imwe yakawandisa zvisingaiti
tasvika paground kuona 1 hectare ichizi inobudisa 28,000 ikrop ipi inobudisa 28,000 pa 1 hectare. Satenda kutoshamisika nezvavari kuramba vari kuita vana. Tichaenda tinoenda but hatimuzivi kuti patiri kuenda tichaenda tiasesa but vazhinji vanhu ava vari kuteka advantage yekuti akakumbira kalenda akadidini uri kuenda kotoita zvinhu zvinozoti iye agone kuandamaina munhu anenge akakumbira achiseenzesa nzira yekuti ndine zvinhu zvangu zvirimo. Saka pakati kana mazovapa majudgment pabva pazikanwa zivo ukataurwa kuti musi wa1 September bvisa zvinhu zvako. Munhu ngaabva abvisa zvinhu zvake musi wa1 September. Because ndo patine challenge pakuti mukavataurira anoregedza kuenda koobvisa zvinhu. Conflict dzodini dzotanga ikokoko ochidzoka kuti zvinhu zvangu handina kuzotora uyo akazoenda kodamage achi zvinhu zvangu. Saka vatitemesa musoro vanhu vachaizvo. No, it's okay. Endaipo asi judgment hombe iripo kare. Land ndeye bishop because it's covered under judgment ya Hosea. So that judgment will not change. Zvatakuchita kungoenda kuona kuti muone maclaims arudi. Okay, kuti tia kutora iripo zvisho yakota iyi. Inohaveswa gore negore kaburuti neti yako iyoyo unoihavesta papi tibva tazoti tii yakoka kana waihavesta wabva watosiyana nezvo bozvitambori kuti tii uda uzoidii bozi chaita 10 years ka iripo uda udii taurira mambo kuti tii yako iyoyo yauda kuti tiende kuazisa uda uidii ngapotauri ane tii wacho ngatorutaka kudii netii yake zvairi muyadhimu inini tii yoyoka uyo andika wanga uri munhu wangu anditika inini yekuti inini ndendambe ndichi uti nemuri yangu anditika munhu mutoi tii yoyo mama ntiyo manje inini kuti vanatoigomora here tii hechigomora tii hechigomora tii utori upenyu ka tii mutika ndosaka ndati avo vanhu ngavaende handiti mozoredi pane 2 zvinhu zvikubuda zviizi zviri kana tii ikawanikwa iripo handiti zvoprivha kuti tii zveshuwa ndeyake tinada kubvunza bishop kuti uyu munhu uyo tii yakazorimwa zvokusvika pekuti yakupupurwa anga amborima uyo uripi yawati hapana tii unoyu mambo ka ini ndakupedza ini ndati ini ndikotsaka zvinhu zvikari ndikotsaka zvitu kuti pane tii here kana kuti hapana tii kana pasina tii ndonyaya chete apa taakudzika kuvherify chete kuti zvautaura kuti pane tii iripo here kana kana iripo tochibvunza kuti iya saka iwewo bishop tii yazoya siya iwe wati tii hapadii asi for now land yake uyo according to judgment iripo yakapiwa Hosea ndikwa bishop iwe haupo kana uda kuzotanga zvimwe zvinyowani wozotanga zvimwe asi wakomana uri kuya futi verification yezvomataura tochizoona kuti toita sei. Chitatu ingai muripo pamunda apa zvokuti vanhu vasvika akabva kutanga kuvapa munda usiriwo wakafambira isu wedu mambo isusuka utachokwadi njoro wewe andika ndeka basa sikuno kuichimbuko kada iso uti ndimdani alright ngatsangane pamochi musiki tatu na 2